Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare gore rinera kudyiwa rinopisa because zviri kuitika zviri kupisa right. Paita nyaya panapa iri kunetsa nyaya ya Job Sikhala kuti chii chakazoita kuti Job Sikhala arambwe naadvocate Nelson Chamisa. Nyaya idzi manje ndakagara ndakuudzai muri yeZimbabwe kuti pese panonetsa navanhu kune chimwe chokwadi chinobuda, kune chokwadi chinoita zvekuvhovhonorwa right. Nyaya iripo pari kunzi zvoni advocate Nelson Chamisa vakafonera uyo angambenga ari bhururwawo hopo ching'ono vachimuudza kuti Job Sikhala uyu kauyu ave kutoshanda naChiwenga mukati maari mujeri imomo, and that is the reason makazoona kuti Job Sikhala akazobuda ane frustration yakanyanya, akadisappointika achiti vanhu vamwe vangu but havana kuda kundibatsira. So nyaya iripo ndewekunzi anzi aitaura kuti akaudzwa nemuCIO akamuudza kuti zvoni mukomana uyu atokepchwa ari mukati imomo, and the system iyo yagara inoitika. Ndakaona vanhu vazhinji maactivist mazhinji vanongoti musi wanongonzi abatwa asungwa paanozodzoka chete the rest dzinenge dzatoungano dzatohistory anenge atochinja even stands achinja vanhu vari kutaura navo like what happened to Job. Akadzoka zvake akapfeka hembe yaMandela accent, akadzoka kutaura ake saMandela. What does that mean? Akadzoka ave a peaceful man, but paakanga asati apinda kana ndikakupai maclip acho nanhasi vanhu munoona kuti kana muri vanhu munoona kuti mukomana ada mumborowa imwe mucheka futi because munokuti anga asiri easy anga asiri soft but zvese izvi zvinhu zvekuti matactics aiitika kuti varume ava vadividhani, varume ava vatadza kudyidzana. So regedzani pine munyaya yacho tichinzwa kuti vahopuwe ching'ono vari kuti kudii. Nyaya iri panapa vari kupindurana netsamba advocate Nelson Chamisa vane ndingati maseries iri machinji ekuchallengeana kuti Chamisa budisa constitution ye-CCC iverenge tese senyika tione kuti zvakamira sei. Kana uchinge waikwanisa kuibudisa ndikukuofa $10,000 wondoudza kuti ndoisa ku-charity organization ipi of your choice yaungangodawo zvako iwe 10k it's a lot of money honestly speaking. But anyway, nyaya panapa muri yeZimbabwe yakabuda yakamira yakadai so zvandiri kuiona yakaita panapa right. Wopo ching'ono angomuka chiti good morning Nelson Chamisa, thank you very much for your lengthy response. Unfortunately, it contains several inaccuracies and more importantly, it does not address the central issue I raised. First, you and I did not stop speaking immediately after Dr. Alex Magaisa died. This is not true. We stopped speaking after you called me and accused Job Sikhala, who was in prison at the time of working with General Constantino Chiwenga. You told me that this information had come from a member of parliament who had been imprisoned with Job Sikhala. That is when we disagreed and stopped communicating. During that conversation, I told you that you were kicking a man while he was down. I said that if you had concerned about Job Sikhala's supposed associations, you should wait until he was released from prison and speak to him directly. You should not make such serious judgments about an imprisoned man on the basis of gossip when he was unable to defend himself. Second, your length essay does not address the substantive issues I raised. I said that CCC had no constitution and no formal leadership organogram. You publicly accused me of lying. You said that a constitution existed and that there was an organogram showing who occupied the principal leadership positions, including the president, vice president, secretary general, and chairperson. Kumwe kwese ukati chaende ticharamba tichangotaura dzanyaya dzavo ze-constitution dzavakuramba vachingoroverana vachingoenda vakadaro. But honestly speaking, chokwadi machinzwa ameno kuti munoitorowo sei nyaya iyi muri yeZimbabwe kuti iri easy here takaitarisa marambirwo akaitwa Job Sikhala ese azobuda pachena. Nyaya iri panapa wakomana pari kunzanza anga ari kushanda naChiwenga iwe politics dzekuZimbabwe hatina zera nadzo, tichiri pwere pane nyaya idzi. Job Sikhala kushanda naChiwenga ndikutsaya kuda kuzvibatanidza because Chiwenga is not the guy wokuti tingatoti munhu kuti ndiwe mastrategy ndiwe machi like zvamunonzwa zvichingotaurwa pa social media kuti Chiwenga next week kana kuti kuswera mangwana anenge apinda. It's not that kind of person because ari kure nethrone iyoyi tichitarisa zvakarongerwa zvakaitwa ne this guy. Saka kuzonopinda kunoshanda naJob Sikhala
handisi kuzvinzwisisa ini. Saka vatoti Chiwenga angari part of revolt nyaya dzacho. I think mira tichatry kuda unombotsvaga vanhu vari padhuze naChiwenga timbotry kuda kudhiga munzwisisa information iyoyo, tichinzwawo futi nemamwe marose anokwanisa kunge achiplayiwa nani naChiwenga wacho muZANU-PF pari zvino, because idzozi nyaya ndo dzimwe nyaya dziri kutotemesa vanhu musoro idzodzidzi zvekuti nanhasi vamwe vanhu vakawanda ndiri kuona havachatowirirani nenyaya dzaChiwenga idzi, because munhu anenge atomirira kamwe anenge abhizinesi kake Chiwenga ari kwacho achingopinda chete zvigananda zvobva zvatiza, munobva ati yewe saka tichaita mari kana zvigananda zvatiza izvokupi gananda riramba richigananda zvichienda zvakadaro. But nyaya job Sikhala ine kamwe kakurwadza kakanyanya karipo, even though ndichiziva kuti job Sikhala wacho hafa akadzipindura zvekumhanya nyaya idzi for the sake of peace. Munhu akadzoka abhabhatidzwa ka kuMandela ka kondi baba Mandela ka baba Mandela havana zveviolence nevanhu ka kungouya vari munhu werunyararo ndo nyaya dzacho padzinongoperera. But inini zvangu apa ndirwadza apa guys, handitore side dzinotinetsei nyaya dzacho. Munongoziva kuti vanhu vacho vese vadzoka vari vanhu vekuti vanhu vatinofarira futi at the end of the day, but panongotaka nyaya dzavanhu vatofarira tongodzitaura. Uyai mundiudzewo zvamunofunga pane nyaya iyoyi mucomment section. Ndatopedzera panapa.